Manhoko akanaka mabe angu tokutambira kunhaudzo manhoko dzozuwa romakumi mairi nombiri mwedzi uno wakukadzi. Kwai kambani yozesa iribe kubhadhara magetsi ainoboya kubva kuEscom kubva mwedzi wachikumi wegore rapfuura. Mari yekwai yatosvika 100 mamirioni omari yokuAmerica. Izvezvi nyika yese inogona kundodzimiwa magetsi ari kubva kuSouth Africa ku. Dai waita tusvinu wakuru wanombopaupa kuti wano mari yakawanditsa kudarika yawanoda. Zesa ipo kare yabva yaisa nhamba dzowanhu mugare wemuHarare kuti wagokwanise kuita zvokunyora zvinenge zviri kunetsa pamagetsi kunzvimbo dzakatenderedza muHarare mu. Paisiwa nhamba dzinoti 07192199977 yokumabwerazuva, poita 071559387 yokudzauru, poita 071559338 yokudzasi, poita yokuchitungwiza 07155193889. Toramba tichitenda tichiti dai watambanudzawo zvaenda nyika yese. Idi muZimbabwe tinenge takaroyewa newakapfa. Kureketa kuno wanhu kwai wagopedza nguva zhinji yokutekaira wari pamazambuko omugwagwa anotorwa mari inozinhara. Kureketa kuno kubva pando zino hurumende zinhara yagotora mari yokuAmerica. Wanhu wari kuita kudododo kugara wari pamazambukopo wachingonzi waribe mari yakapararana yokuAmerica yo. Unosaya kuziva kuti kohoko naye wanhu wachiisiwa apa waribe kana mari yakapararana iyi yakonzeresa wanhu mushishi. Idi zvakanyangaritsa, tinoimba kuti wachagoita kuti zviite zvitekaire zvisvinu nokuti kune nzira dzakawanda dzokuti wanhu wareke kugobata mari asi wachipfuura zvakanaka. Tinoramba tichindozviomesera tega mabi angu. Bato reMDC ratiro kuno watungamiri waro 12 wakanga wasungiwa wabuditsiwa nyasi, wakapuwa bhero rozvuru 5 pamunhu mubodzi. Izvezvi wati watungamiriwa wanga wari kuchinhoi wari kuronga kutekaidza rufu rwomumwe wawo. Idi pakanyangara apa. Kwai kuno mutungamiri mubazi rezveutano chiremba Portia Manangazira aendesiwa kudare redzimhosva achinzi akanokora mari inogona kuda kusvika pazviuru 960 omari yokuAmerica pabodzi ponomafuta dzimotika. Paribe agoziva kuti sei zvaitika izvi kana kuti zvakatekaira sei kuti agozosungiwa. Asi tinoimba kuti kana akaita izvi akwechomwoyo aisiwe mujeri. Tiri mumataremo, Ignatius Chombo akamboita gurukota rezvokutongwa kwamatunhu kwai aendesiwawo mujeri nonyaya yekuti ndiye aizviitawo mumwe ari nyaivhu mumagutamu. Paribe agoziva kuti zvichagotekaira sei munyaya yachei. Tinoramba takamirira kuti zvitiringitse. Niki Mangwana reketa iye kuti wamuhadhi waribe kana chibodzi chawakatadza chawari kuita. Izvi zvaitika mushure monge wamuhadhi wanyadzisa zvikuru zvokutoti wanhu vazhinji wari kutoti dai iri imwe nyika watogosiya basa idi. Paribe agoziva kuti sei ari kuitawo tunhu twakadari. Wamutuli Ncube waisa wanhu 4 kubazi bhangi ronyika noringa nezvokuti kutekaidziwa kwomari yonyika kuri kutekaira sei. Wanhu waisiwa ndiAlison Bwanyanya, kukaisiwa nachiremba Charity Jinya, kukaisiwa nachiremba Daniel Makina namuzvinafundo Albert Makochekanwa. Tinoshuvira kuti wagoita basa zvino kupfuura rewaiwepo kare. Kwaina namalinga mvura kuno mvura yakawanditsa inogona kundonaya kubva nyasi kusvikira musochinayu. Kwai nzvimbo zhinji kusanganisira dzokunana Beit Bridge, kunana Nyanga, kudzauru konyika zvinogona kundoita kudaro nokuti kuMozambique kuri kunayawo mvura yakawanditsa iri kupusha makuti kuti agouyawo nomuZimbabwe mu. Toramba tichitenda yawe nomvura inenge ichinaya iyi. Chikwata choFC Platinum chabuditsiwa pamutambo wachanga chiri kutamba weCAF Confederations Cup. Izvi chakarohwa nechikwata cheASC Jaraaf chokuSenegal chakakwamuliwa kabodzi kwanya. Titatamuke hedu kuenda paSiresem. Kambani yondege yoBritish Airways yatiyo yakuda kuchitandisa kuti ibhururutse ndege dzayo kubva muJoni kuuya kuHarare.
kwai izvi zvichatanda zuva ro20 nosere mwedzi wakurume watanangana nawo uyu. Kwai mariyo inenge iri kubvira pamari yomuSouth Africa inosvika 250 pamunhu pahwendo hubodzi. Wapwere wakafunda wakanyora bvunzo dzokupedza fundo pasi muSouth Africa wabudidzirwa zvakabuda musarudzo. Kwai papapa wakapasawo wanosvika zvikamu 83 kubva muzana. Toramba tichiti dai waita tusvinhu kupfuura apa, asi tinotenda wakapasawa. Kuna anonzi Davis Simango anga ari mutungamiri webato reOMDM muMozambique kwai apfa. Kwai pariba kunyatsoziva kuti zvatekaira sei kuti agopfa, asi tinoti azorore murugare. Bobi Wine kwai ati achazvidaba zvokuenda kuMatarodzi Mhosva nokuti wari kudaba kuti waite zvinhu zvokuti utongi hwejekerere hunge hwakanaka. Izvi zviriba kuziva kuti achagodini kana agobvapo zvokurega kuenda kumatarezvi. Kwai noTanzania nomutungamiri wavo John Pombe Magufuli vanhu ngavachitange havo kupfeka zvipfukausu nokuti aona kuti zvaakunetsa kureketa kuno. Kwai vanhu vachitangise kupfeka zvipfukausu, asi kwete kuti wari kushadzihwa mupengori, asi kundopfekera kuti wadzivirire wazvichengetedze. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhandiwe Wonhawo.